Hi guys, welcome back again to our channel. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutendera pasocial media whereby Robert Jr Mugabe ari kuramba kubhadhara hure rake mari 50 user. Saka vanhu vangu vachiti pamwe maybe hure racho ranga richifarira kuti ratora machanzi because rinoziva kuti ane mari. See full video. I'm out. I know to walk away, so walk away if you don't give a fuck. Please. Go I'm sure guys mazvionera omega full video yachona Robert Jr Mugabe achiramba kubhadhara hure rake. Saka vanhu vanga vaidedzera kuti ngwani mangojikanana, saka mari ndeyei, uri kuda mari yevamwe. Vakadedzera kuti aiwa hure iri rinoziva kuti Robert akambopa hila ari makaya chimota chichi mushure mekunge amujika, saka pamwe maybe ratorawo machanzi riri kuda mari. Of which vanhu vanga vachichema kuti mungati modhela yakaita sei because zviri kunzi hanzi imodhela ingachidyiwa naRobert Jr Mugabe. Vamwe vaidedzera kuti ngwani maiti Robert Jr Mugabe virgin, saka azobiswawo virginity wake here. Saka ndoja iripo guys, aya macomments nangoti muonewo munoti nyaya yachona yakamira sei. Mutiudzewo, please comment down below, mutiudzewo kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Ndonyaya iri kupisa, iri kutenderera pasocial media. In the meantime Robert Jr ari kuramba kubhadhara mari. Vamwe vari kudedzera kuti regera kubhadhara, ingwani mangodyanana zvakazvipira zvakadaro. So I don't know guys what you think. So much, thank you so much for supporting us and watching all our video. Thank you so much. I'm out.